ndikunye amuna kumbondirova here amuna kutirova here mai vako amuna kutirova here mai vako handiti muri kuona handiti muri kuona inini zvangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhu andinambobvira ndambofara saka I cannot contain it anymore handiti ndakarwadziwa zvakakwana achindi abuse ndichingwa mu respect uyo rata Ndofunga Bible chenototoro kuti mukadzi zvise pasi petsoka. Tirikuridze Bible. Tirikuridze Bible. Ndikubate Bible. Auna kundirova ndakagara ipapa. Aiwa tichida kutendai nekuramba muineso. Pano pa Saint TV nepa Rock Media apa tirikukurukura nemudzimai washingi matambudziko avari kusangana navo muwanano yavo. Sezvatambotaura tikati chakafukidza dzimba matenga. Ehe, tinotenda kuramba muineso nekuti panguva yekuti tinge tiri tinokurukura apa nyaya iyi. Amen. Mazuva achangopera. Kuri kunzi hanzvadzi yenyu yakauya panapa. Mungada kuti tsanangurira kuti kubva pakauya hanzvadzi yenyu chii chakaitika kusvika pari nhasi uye maivapo here? Kuti ini hanzvadzi yangu azouya. Ndine imwe hanzvadzi yangu inogara muraini munomu. So usiku hwacho tetekete nevakauya handitika. Vauya kunoku vakatouya nezvibhodhoro zveduru. Ndichitoti tete vangu vaizondigadzirisira chii imba yangu. Ndobva vabudiritsa zvibhodhoro zvedoro zveizvi handiti muri kuona. Vabudiritsa zvibhodhoro zvedoro ndobva vatanga kunwa. Apo shinga anga agara atombonwa doro. Ndobva shingi uya ndobva atotanga kunditukirira. Handitika, hei we baba wako vako yae vakandirova. Hei baba wako imbwa yemune kuti agara anongotuka vabereki vangu anaka na respect. Alright, ivo vakambouya here kuzomurova mazuva zvaitaura izvo. Kawani kako pavakauya paanoti nini akandidzura mabraids nekuti akandivharira door akanditi buda pana pabuda mwana uyu mucheche achita sei achichema handiti muri kuona. Inini ndobva ndati ndipeva ndipa mwana akati vana vangu handisikuda ndobva vhara chi ndobva vhara door rembedroom handiti muri kuona zvekuti akanga akuda kutorova muloja wedu shingi handiti muri kuona. Ndobva mupa weekend pa. It's like pa akazorowa nani? Na baba vangu anga kuda kutorovani muloja wedu watinogarisana nani? Watinogarisana naye handiti muri kuona. Ndobva vangosiya achida kutotraya kuti atore mwana uyu sezvo ndinga ndabuda ndakutirege ndiende chii kumba kwedu. Ndofunga ndakatosvika kumba kwedu ndikatochema. Baba vangu vakanditi ha iwe chii ko matanga futi kumba kwako murume wako aita sei? Atanga handiti muri kuona. Ndobva ndati dedi ndopa ndakaminyuko chii? Ndopa ndakaminyuka chigunwe. Ndobva ndatanga futi kunzwa that day amenoti ndakadona sei. Paito ndirova ipapo ndobva gumbo ndikutokamina nanhasi. So ndo pandakabva ndazoti kuna dedi ndikati dedi inini handisi huri kuna babo wangu. Ndofunga shinga akanditora ndiri mwana wechikoro. Babo wangu vakanditi yuwi nai mwanangu inini hamusati mandidedza mumba menyu kuti baba taura ya huku uyai mudyewo huku handiti muri kuona. Nhasi ndozofambira kunyaya dzako idzi handiti muri kuona. So saka shingi. Ndo it's like ndakabva mama vangu bva vati kuna baba. Hey baba muri kungoti ngadzokere. Zvanyanya izvi. Shingaruda kumbozvedza kuzvita ani. Zvanyanya mwana uya hana chi rugare nekuti mazuva ekutanga. Vabereki vangu inini vaitosaidirani. Vaitombosaidira shingi. Vachiti shingi ari right. Iwe uri wrong. Handiti muri kuona. Vasingazive zvinhu zviri kuita sei. Zvinenge zvichiitika on ground. Handiti muri kuona. Saka ndopa takabva tatofamba ndobva tadzoka. Ndobva tatovhurirwa donani nemurora wangu uyu wamona mutsuku mukadzi wemuloja. Ndobva baba wangu bva vatoti kune mukadzi uyu. Nai imi. Tsvagai imba mubve papi. Pano. Munogara sei nevanhu vanenge vachingorwa kudai. Mama wangu pavakapinda ndobva dedi vangu bva vati shingi une chokwadi wadzima light ukapinda bedroom ukarara mwana wangu ariega past 10 dzinodzi kwa mwana wangu akarepwa unoti zvite sei mama wangu vakati nai shingi sei usinga respectewo baba how many times hatisati tambouya panapa ini necheiwo wakambondona ndichiuya panapa shingi ndichinetsana newe ndo musi 1 wavakauya. Ndobva vaita sei ndobva vamurova ndobva vatomuti mabraids aya svikanzi abva atomboramba svikanzi handisiri ndaita sei ndamudzura svikanzi saka zvafamba sei handiti muri kuona akatoramba chi akatoramba nyaya ndobva baba vangu ndobva vaitota sei ndobva vatomurova zvishuwa but havana kumbomurova zvekuti kuita sei kumukwadza ndobva ndatovabata ndikati dedi ndobva vatonditi ah waakuda kumudzivirira murume wako tawe ndikati auchiregai kuita sei kumurova ndobva vatomirawo kuita sei ndobva vatomira kumurova. Alright. Kuti
tano swera zuro rino oraiti kuswera zuno rino tete zvavakoya nezvibhodhoro zvedoro ai whatsapp anzadzi ndobva yatanga kunwa doro ichinwa doro vatanga kunditukirira nditi muri kuona ndiani ndivatete alright shinge abvatanga kuita sei kunditukirira achituka ye paboko vakwe vanhu vekumba kwenyu murimbwa dzevanhu ye chakadaro chakadaro achita sei achindituka nditi muri kuona hauna kana chikora muna kana kudzidza so inini ndopa ndakabva ndatibama kwa musadaro tetevho nditi mbuya nyarara vese natete vanga vadhakwa hakuna munhu asingano wedoro kumba mwana pana shinge nyangwe nadzanzi chero kama nakakete sei vanoita sei vanonwa doro ndobva ndatoti baba mako chiregai kudaro handiti muri kuona ndobva tete ndobva vabuda vavaenda kutelete ndobva ramba achindituka mashoko anoita sei anondirwadza ndakati baba mako zvamakuita izvi zvanyanya chiregedzai kudaro handiti muri kuona ndobva ndamudzoserawo kuita sei kutuka zvekuti muzukuru wake ruvimbo akatotaura akagara poromi pakati sekuru havasati varo sekuru vadonetsoita sei vadonatsorowa handiti muri kuona vandati ruvimbo ruri kuzvionawo ndofunga mumwe musichenda kambokomplaina handichiudza mwana kuti hama dzake dzikauya anditi anoita zvezve zvekuti mwe musi ruvimbo akauya chiona mwana ndobva ndamuka anoda kuti nini ndiite muranda anditi muri kuona kuti andina kana muzukuru wandinotuma andina kana anongoda kuti vanhu hama dzake dzigare ini zvese ndichita sei akamuka ndaita basa rese kwasara kuchaira mukicheni nekusuka ndobva ruvimbo abva amuka abva atanga kusuka shinga akauya pakati watowanaka mushandi wako panapa onoshandisa anditi muri kuona saka musi iwowo tete ndobva vati matanga matanga tete bva vatokoresa zvikanzi makutorovana handiti muri kuona asi kuita sei hatina kurovana ndobva vatodhonza shingi zvikanzi shingi chibuda pai panze handiti muri kuonaka ndobva vai vaida kundibata vaida kundipusha kuti ndibude chi panze ndikati no tete musandibate ndofunga muri kuona hanzvadzi henyu tsurai chi hanzvadzi henyu zvanyanya saka tete bva vatoti isusu takutoenda nekuti ivo vanga vatonwa doro handiti muri kuona ndikatoti tete ndofunga pamwe zvinhu zvekuita sei zvekudhakwa ndobva vabuda saka vabuda panze vakuda kuhaya mota vakanohaya mota yehanzvadzi yangu anogara muraini munomu saka hanzvadzi yangu anzi akaita 30 minutes achiona shingi futi nehanzvadzi yake vakunetsana pai panze ha ndobva inini hanzvadzi yanguyu abva ashungurudzikana kati ndofunga pamwe mwana wamai vangu nyaya dzachona achidzinzwa so pakazouya hanzvadzi yangu uyu hanzvadzi yangu achiuya achida kutotora iye wemota kuti vaende kupi kubasa ndobva zvakabva zvanzi tsanu ndobva zvanzi munin'ina nezuro inini ndakadeedzwa ndichinzi nditakure tetekete nemota ndakasvika pagedhi shinga achidhonzwa nehanzvadzi yake achinzi ibva ha kumba uku kune hondo handiti muri kuona saka hanzvadzi yangu akabva atouya handitika ndobva inini Maxine ndakutobuda because tetekete vakatobuda kuma 5 bvavangoenda hanzvadzi yangu achitosvika ndaida kutonotsvagome chese chii ndibatidzenge risandi ndibatidze ndiende kupi ndidzisere vanangu mvure kuisa tibudedu tiende kupi kuchechi ndobva hanzvadzi yangu siri abva auya zvikanzi kwaiwe nezuro chii chaiitika ha ndobva ndatoshamisika ndikati kwakaudzwa nani ini handina kuzviziva tiwo muhanzvadzi yangu angariko kupi kugedhi ha ndobva siri ndobva ndatoti zviri kunzi chii chakaitika ndobva ndatopinda munobva vanditi hanzvadzi usandivanzire ndakutirai kuti ndifukidzire zvinhu zvezve zvisabuda handiti muri kuona ndikati nezuro tsanu tete vangu inini vakauya nedoro ndobva vapa shingi vese vachinwa saka shinga abva atanga kunditukirira handiti muri kuona so nei ndobva hanzvadzi yanga abva ati hanzvadzi kubva ndiri kusouth africa wani murume wako hana respect inini shinga anodedza ana baba vangu nemazita muri kunzwa zvikanzi but chii chiri kuitika tsano chii chiri kuitika murume wangu nini ane freedom of speech handiti muri kuona akabva ndobva zvanzi tsano muri kudemba mangu chichichi handiti muri kuona ndobva zvanzi tsano kusvika rini tsano muchakurawo rini handiti muri kuona ndobva ndatotaura inini ndikati tsanuka zvinhu zvacho zvinonetsa saka akabva atotaura rafu handi muri kuona ndobva hanzvadzi angabva ati tsano last time tiri kubhawa ndakakuti tsano kumba kuri sei pane here chiri kunetsa chichichi tiri pachitupa pachirume ndofunga shingi akatozonzi ne akabva atanga kutukira hanzvadzi yangu akatanga kutuka svika ndokurova imese family yenyu imese ndinokuroverana nababa vako vanhu vepabhawa vakamuti shingi usadaro ava ndate zvaravako usaite sei usadaro handiti muri kuona ndobva atodira futi hanzvadzi yangu rafu hanzvadzi yangu ndobva amurova handiti muri kuona so atomurova kudaro shinga abva toti tsano sori kani mirai ndiite sei mirai tiite kuti nyaya iite sei igadziriswe handiti muri kuona tsano handiti muri kuona ndobva zvanzi uda kuti tigadzirise nyaya handitika nyaya ikagadziriswa shingi hapana chinochinja unoramba uchiita the same chii
Yes, unoramba uchita chi the same thing andite muri kuona. Pese pano ya hama dzangu anotaura ndinokuroverai na babo yenyu. Ndinokurovai vanhu imimi andite muri kuona. Sano takanzwa mbiri yenyu kubvira kudhara. Masafisa hanzvadzi yangu for a long time. Chiregai kuita sei kuramba muchidaro. Chiregai kuramba muchasei muchidaro. Sano ndakamboya here inini one day ndikati ndichida kukurovai. Vakatai watsana musati mamboya. Zvakanzi sano musati zvishuwa akatoya akatogara pa armrest. Ndobva atotora fojika si fojika. Hana kuputira munomu handi muri kuona. Ndobva atobatidza ake bva abuda bva zvinoputira pai panze. Nekuti anoti achibva kutsurwa anotoramba chita. Saka musiyo hana ku tsano havana kurova mukwasha wavo. Aiwa musiyo wotsano vakatorova mukwasha vakati zvanyanya. Uri kuramba kumuroera munomu mumba. Ehe, vakati zvaita sei? Zvanyanya. So tichida kubvunza imimi. Makore esa mararama nemurume wenyu. Mataura kuti hamuna kana musi wamakambofara pamwe chete neumwe wenyu. Aiwa, kutaura chokwadi. Muri kuonawo wanano yenyu ichienda kupi? Nekuti iye ane zvaakatotaurawo. Uyezve anoratidzawo kutotiwo zveshuwa hamuna musi wamakambofara muri mese. Imimiwo makatarisa ramangwana renyu. Muwanano yenyu nevana muri kuona muchiperera kupi? Inini ndaiona kuti muwanano yangu tikave negood communication nashingi ndaizoona chiri chinhu chekuti taikwanisa kuvaka musha. Zvinosvika tinini ndini ndinenge ndiri panguva yakaoma yekuti munhu anenge achindiharasa ndichida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Zvino zvinoita sei zvinonetsa asi tikagara pasi iye ari apa achitaura neni zvakanaka tine kwatinosvika. Kuroti tika tirikutaura kuti zvoni iye zvino tikamudana shingi mukagara apo. Imimi munoda here kuti munge muri munogara pasi nekugadziriswa kuti wanano yenyu inge iri inochinja. Ipapoka kutouya kwamaita ndanga ndichitoti pane mainini vake vanoda kuti ndikwanise kuti ndiutsvage namba dzavo ndivaone. Nada kuti ndikaenda ikoko kumba kwavanditi nada kuti nditaure navo ndivaudze zviri pakati pemwoyo wavo wangu inini nekuti inini ndiri mutorwa mumusha munomu. Shingi ndiye akati nini anondida handiti kuti tivake chimusha. Zvino manje kana iye ati anonditora kuti andishungurudza ndi abuse hazvibude zvakaita sei zvakanaka. Ndaida kuti ndikwanise kubvujunura even hama dzigone kuziva zvinhu zviri kuita sei zviri on ground zvinonetsa. Zvinonetsa. Saka muri kuti rumu yekuti mugadzirisane mukaiwana mukana wekuti mugare pasi nashingi togara pasi tokurukura tombozama kuti zvinhu zvinge zvezvinogadzirika muwanano yenyu mungada here mukana iwo? Mukana inini ndinotouda inga hapana mukadzi anomboda kusiyawo musha wake kutaura chokwadi. Zvinhu ngazvifambe nenzira yake tase yakanaka. Zvinhu ngazvigadziriswe sevanhu vakaberekerana chi sevanhu vakaberekerana vana. Kurovana haisi solution nekuti ndakatombosvika pakumumhangarira kumapurisa ndine nhumbu yechitu akatonosungwa muri kunzwa ndokubva atozobhadharirwa mari yerendi ndo yakatozono find kuti aite sei abude. Atichitobva kumapurisa abva atotaura akati wandisungisa uri kufungidzira kuti uchanoridya rinopisa kumboko handiti muri kuona. Zvinhu zvezve zvekuti kana even maive pana pachivo vakati dai matraya kutsvaga munhu wechikuru anokwanisa kugadzirisa chinyaya nekuti even now ndikatoti ndarwara haagone anogona kungodedza veumu otondisiya. Kuroti chiri kungoleka icommunication ya murugore. Communication. Aiwa sekunzwa kwamaita mudzimai washingi ari kuti vakawana mukana wonge vari vanokurukura zvinogona kuita zviri nani. Iyo zvino ngatiendei timbononura mvura todzoka zvakare tichisangana pachikamu chinotevera.